Mbare Matapi flats and hostels, which were built during the colonial era so as to accommodate black male workers for a short period of time before they returned to their families in the rural areas, are now home to thousands of families in the capital Harare, with a room being occupied by people ranging from 2 to 15. No, 3, 5. Munogara vanhu 13, munogara 10, munogara 5, munogara 3, munogara 2. Ati chitsoko-tsoko chekuti tikada kuti tipinde kuti mupinde door to door muchiona kuti muna vanhu vangani kakana mega munonzwa tsitsi kuti kana munhu achinge akarara mumwe akarara kuseri kwesofa, mumwe akarara pasofa, mumwe akarara kuseri kwesofa, kuseri kune vamwe vakarara pabhedha, mumwe akarara pasi mubhedha, mumwe akarara pasi pemubhedha. Pambedha pacho pane vanhu kana 4 kana 5. Sedzimwe dzimba vanotogara nevaroora vavo imomo nevana vavo vatorora. Due to their dilapidated state and poor sanitation, these hostels are now a health hazard and an infringement of the basic human rights to the residents. 5 p.m. sometimes vanoafektwa selifnechina yoii atichina yacho haisikutomboita panza pana vachidongorera tigeza nengamina vachidongorera chidongorera varume varume vachidongorerawo makuriwa mukadzi angona ungatigeza anodongorerwa nevarume kunoko kana kuti murume angona ungatigeza anodongorerwa nevakadzi vanenge vanoseri kuva matoilets aya especially on maweekends hatiriniwo tinoguma muno mumazara machambers ese iwaya zvokuti vana ndomavanenge vachifanira kuti vapinde vamwe vanotopinda vachingotsika tsvina zvakadaro saka zvinogona kutikozera kuita maoutbreak emadiseases mainfectious disease yakafanana nanakolera. With all this happening at a place where the children play, the question that needs to be addressed is, where are the responsible authorities and what are they doing to better the lives of these citizens?